Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukomana She, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu. Asi kana mopostawo nyaya yangu, please vigaiwo chitupa changu. Mukoma, ininiwo ndine nyaya yangu iyo yandiri kuda kuti ndinge ndichishare nemi, then mozotumidzirawo kumhuri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Mukoma She, ndine imwe secret iyo yandakaudzwa nevabereki vangu pandainge ndichangopedzawo kunyora form 4 yangu. Mazuva ekutanga pandakaudzwa this secret mukoma, ndainge ndisinganzwisisi kuti ko ivo vabereki vangu zvii chaizvo zvavainge vachizama kundiudza, because ndainge ndichiri mudiki at that time. Asi mukoma, nekufamba kwenguva vabereki vangu vakazongoramba vachingondireminder about that secret, vachindiudza kuti zvinhu izvo zvavakaita pandiri apo pandainge ndichiri mukomana wechidiki, iniwo ndaifanira kuti ndirambe ndichizongodiridzira iro racho ravakati shavi riri pandiri. Nanhasi uno mukoma, ndizvo zvandinoita. Nditori nenguva dzangu dzekuti ndinotopota mukoma ndichipira, ende pose pandinenge ndichipira, ndinenge ndichipira in secret. Vamwe vose veukama hakuna kana anombozviziva. Inini nevabereki vangu tingangoti ndisu tega tinoita zvinhu izvi mudzinza rekwedu. Zvakaitika mukoma semaudzirwo acho andakazoitwa naamai vangu apo pandainge ndichangopedza kunyora form 4 yangu. Musi wacho iwoyo wavakandidana amai nababa vakabva vandiudza kuti sezvo inini ndainge ndiri mukomana ainge akura, apa pamba mari dzacho dzainge dzisingabatani, kuti kunyangwe zvikanzi ndainge ndapasa ndikwanise kuzoendawo kuform 5, mari dzacho ivo vakabva vati dzainge dzisingakwanisi kubatana. Saka vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kuHarare uko kwandainge ndichifanira kuenda mukoma kumba kwabankuru. Saka pane mimwe mishonga iyo yavakandigezesa nayo. Mushure mekunge vandiudza imwe secret yemumhuri, amai vakabva vazonditora ndokubva vazotanga kundigezesa. Mukoma, amai vakati vachindigezesa ndakanyara, because at that time ndainge ndatovawo mukomana ainge atoti yarukei. I was almost at the age of 16 to 17, I think so, panguva yacho. But amai vangu vakanditora vakabva vandigezesa nemishonga iyo yavakandiudza ivo vacheti kana ndikageza nemishonga iyoyo, by the time yandinozosvika kuHarare, zvose zvavainge vachida kuti zvinge zvichiitika pandiri zvinobva zvazoitika. But unfortunately mukoma, pandakazosvika ikoko kumba kwabankuru, pane zvimwe zviitiko zvakabva zvazotanga kuitika ikoko zvekuti nanhasi uno mukoma, I feel as if inini I am the one to be blamed. Inini nevabereki vangu ndisu takakonzeresa situation yose iyoyo yakazosvika ikabva yatanga kuitika kumba kwabankuru. Asi nanhasi mukoma, munhu wekuti ndinge ndichishare naye my story handitomborina, because ndinotya kuti kunyangwe mudzimai wangu uyo wandinovimba naye, kana ndikagara ndamuudza this secret of mine, zvimwe kuda umwe musi anokwanisa kuzoti paya patinenge tatukana kana kupopotedzana, then iye obva azoudza vamwe veukama kuti iyi ndiyo secret yakaitwa nevabereki vangu. Ivo amai pavakatanga kutaura neni vakabva vandiudza masanganiro ose avainge vakaita ivo nababa vangu. Panguva yacho iyoyo pavakasangana amai nababa, baba vangu vainge vachiri kushandira kuzesa, then ndokubva vazomitisa amai. Vakabva vazotora amai vachibva navo uko kwavainge vakasangana navo panguva iyoyo yavainge vachiri kushanda kuzesa, ndokubva vazouya navo kumba kwevabereki vavo vana gogo. Zvino ivo amai vangu kutaura kwavo vanoti pavakapinda mumusha wekwana baba havana kana kugamuchirwa zvakanaka. Then mukunofamba kwenguva ivo amai vanoti vakabva vaona kuti
vanagogo tingangoti dzinza redu rose rainge rakasiya izvo zvekupira midzimu nekubhilivha muzvinhu zvemishonga kumashure. Amai pavakaona kuti ndo situation yainge iri mumhuri, ivowo kwavainge vakabva vanhu vekuti vainge vachibata mishongawo yakasiyana siyana. Saka pakabva pazoita kamwe katension kainge karipo. Ivo vachitaura amai vakabva vati katension kacho kakazonyanyisa pakazorwara sisi vedu vanova vari ivo firstborn yemumhuri medu. Sisi vangu hanzi vakabva vazotanga kurwara nenhova apo pavainge vachiri mwana mudiki. Amai vakabva vazoenda musango ndokubva vanochera mishonga yacho iyo yavakachera, ndo yakabva yazoponesa sisi vedu. Nekufamba kwenguva pane pakazozvarwa umwe mwana wabankuru. Mwana uyu my cousin brother, pane mhiko idzo dzakazoitwa paari, then zvinhu zvaainge achifanira kuti ange achizova nazvo mukati mekurarama kwake zvikabva zvazotorwa zvikabva zvazoiswa pandiri nevabereki vangu. Amai ivo vachirondedzera vanoti mwana uyu akazvarwa aine zvipo zvake like mashavi ekuvhima nezvimwewo zvakangodaro. Paakazounzwa kumusha, amai vakati vachinobata this cousin brother of mine mumaoko, ndo pavakabva vazonzwa kuti paari painge paine simba rainge rakakurisa. Baba naamai ndo pavakabva vazotanga kuronga nyaya yekuti vange vachizotora mashavi iwawo avainge vaona kuti ainge ari pamwana iyeye, vachida kuti ange achizoiswa pandiri. Because inini necousin brother yangu takangosiyana about 2 years. Mazuva ekutanga ivo amai vakati baba vainge vasingazvifariri izvozvo zvemishonga, asi nekufamba kwenguva nekuomawo kweupenyu baba vakabva vazobvumawo kuti vange vachizotanga kupinzwawo mune izvozvo in secret. Tingangoti kumhuri uko kwakazvarirwa baba vangu, ivo baba ndivo vega vainge vangogara kumusha. Vamwe vose vainge vachitoendererawo mberi neupenyu, vamwe vose vainge vachitoshandawo tumabasa twainge turi nani. Baba pavakazotanga kudzidziswa zvinhu izvi naamai vakabva vabvuma. Nekufambawo kwenguva ivowo baba vangu vane dzavowo dzavakazoenda vakabva vazonoturunura. Vanonzi ivo baba mukunotaura kwavo vainge vachiti vakabva vazonopiwa umwe mushonga welaki, but ivo baba vakati mushure mekunge vauya nekabhodhoro ikako kemushonga welaki havana kana kuzomboziva kuti kabhodhoro aka kainge kakaenda kupi. Asi zvanhasi mukoma ndikuda kungotaura secret yangu iyo yandakaudzwa naamai. Ivo amai vakati mushure mekunge vazotaurirana nababa kuti zvavaifanira kuita ndezvekuti vaifanira kutsvaka munhu aizokwanisa kuvabatsira kuti ange achizobvisa zvipo izvo zvainge zviri pana mukoma wangu, then zvipo izvozvo zvobva zvazoiswa pandiri. Ivo baba naamai vakati zvinhu izvi havana kuzviita in one day, but zvakavatorera makore nemakore. Then apo pandakazoti ndava kuenda kusekondari ndo pavakazokwanisa kukunda hondo dzose idzo dzavainge vachirwa. Amai ivo vanoti pane umwe mushonga wavakapiwa, saka mushonga uyu vakanzi vaifanira kuti vange vachienda kunoutemerera pahuro nechekugotsi pe-cousin brother yangu. Vakapiwa umwe mushonga uyo wekuti vaikwanisa kushanduka dzimweni dzenguva, vanokwanisa kushanduka kuita kamwe kano kadiki so. Ende vanoti kana vashanduka kudaro, kana kuine kwavanenge vachida kuenda, then paya pavanozonosvika pamba pemunhu vanotsvaka nzvimbo dzekuti vanokwanisa kukwana. Kana vazopinda mumba imomo mavanenge vachida kupinda, ndo pavanobva vazoshanduka vobva vazoita munhu mukuru zvekare. Voita zvose izvo zvavanenge vachida kuita. Kana vapedza vobva vazoshanduka zvavo vobva vabuda mumba imomo. Izvi ndo zvavakazoita mushure mekunge vaudzwa kuti vane mishonga iyo yavaifanira kuti vange vachienda kunotemerera pa-cousin brother yangu. Amai vakabva vasimuka vachibva kumusha vakananga kuHarare. KuHarare ikoko amai vainge vaine hama dzavo. Vachinosvika kuHarare
kuHarare, amai vakati pamba apo pavainge vasvikira pane umwe mwana wepo wavakangoti mushure mekunge vabva mukumubata mwana uyu hanzi akarwara zvimwe zvainge zvichisiririsa, but painge pasina zvekuzviita. Ivowo amai kuti vange vachitaura kuti mishonga iyo yavainge vainayo mubhegi ravo ndo yainge ichikonzeresa kuti mwana wepamba ipapo ange achirwara. Vakati zvainge zvisingagoneki, asi vaiziva zvavo kuti mushure mekunge vazoshandisa mishonga iyoyo, kana vakaishandisa kana vakairasa, then mwana uya aibva apora. But amai vainge vasati vakwanisa kuwanawo mukana wekuti vange vachibuda mumba imomo, because usiku hwoga hwoga amai vepamba ipapo hanzi vaibuda panze vachikusha dzimwe mvura idzo dzavainge vachikusha, ndo dzaikonzeresa kuti amai usiku paya pavaizotaimira vanhu vose varara, pavanenge vava kuda kubuda, vaibva vaona kuti imba yose inenge yakatenderedzwa nerimwe rinenge rakaita kunge gungwa. So saka amai vangu ivo vaiti vaibva vanzwa hana yavo ichirova, vobva vakasika vachidzokera mumba. Zvino zvakazoitika ndezvekuti landlord wepamba apo painge pachigara muzukuru waamai akabva azoshayikirwa neimwewo hama yake, then ndokubva azoenda kumusha. Ivo amai vanoti musi iwoyo landlord paakaenda kunhamo, ivowo amai vakabva vazowanawo mukana wekuti vange vachibuda panze, nekuti painge pasina munhu ainge akusha mvura idzo dzainge dzichivakonesa kuti vange vachibuda vange vachienda kunoita mabasa avo avainge vafambira vachibva kumusha vachiuya kuHarare. Ivo amai vanoti vakati vafamba vachinosvika pamba pabangukuru ndokubva vazonopinda muspare room umo mainge muchirara cousin brother yangu. Vakati vachinopinda mumba muya ndokubva vazomutemerera nyora. Mushure mekunge vadzitemerera nyora idzodzo ndokubva vazokwizira mishonga iyo yavainge vakabatiswa nevamwe gogo avo vainge vachivabatsira kuti chipo chacho chinge chichizobviswa cousin brother yangu chichizoiswa pandiri. Mangwana acho makuseni, zuva risati rabuda, vakabva vazoita izvo zvavainge vakaudzwa nagogo vaya vainge vachivabatsira kuti mhiko dzacho dzinge dzichizozadziswa. Vakabva vatora mimwe mishonga iya yainge yasara zuva risati rabuda ndokubva vazorasa mishonga iyoyo pamharadzano dzenzira. Mushure mekunge varasa mishonga iyoyo, mwana uya hanzi ndipo paakazongonaya, then ivo amai vangu vakabva vazooneka vachidzoka kumusha. Mushure mekunge amai vazodzoka kumusha, vakazongoramba vachingoenderera mberi ivo nababa nemhiko dzavo idzo dzavainge vachifanira kuti vange vachizadzisa. Pano nepapo babawo vainge vachishanyira bangukuru vachingoitawo semunhu ainge achingoshanyirawo mukoma wake, asi vaiti pose pavainge vachienda kuHarare vaiwanzokutakurira bangukuru zvinhu zvakangosiyana siyana like chibageo nezvimwewo zvirimwa zvavainge vachibva nazvo kumusha. Asi zvinhu zvose izvi mukoma zvainge zvakatogadzirwa kudhara. Zvese izvi mukoma vainge vachizviitira kuti vange vachinetesa chipo icho chainge chiri cousin brother yangu. Then ndakazoti ndanyora form 4 yangu ndipo pandakabva ndazonzi ndainge ndichifanirawo kuti ndinge ndichizoenda kuHarare kunotsvaka basa. Asi ndainge ndisingafambiri chete kunotsvaka basa, asi ndainge ndichifambira kuti ndinge ndichizoenda kunotora zvipo izvo zvainge zviri cousin brother yangu. Mushure mekunge ndazosvika kuHarare mukoma, zvipo zviya zvakabva zvazobva cousin brother yangu zvichiuya kwandiri. Ndakangoita sekunge ndainge ndichingorota so inini necousin brother yangu tichifamba tiri musango. Asi tichifamba kudaro pane umwe mudhara so watakazongokaruka tasangana naye. Mudhara uyu chimiro chake ainge achirakidza kuti iye ainge ari muvhimi mukuru nekuda kwezvombo izvo zvaainge akabata, zvekare nezvipfeko zvake zvaainge ainazvo. Saka pane zvaainge achida kutambidza cousin brother yangu. Cousin brother yangu yakabva yazoshaya simba rekuti inge ichitambanudza ruoko rwayo. Inini ndokubva ndazomira
ndakamira pamberi pe-cousin brother yangu ndikabva ndazogamuchira zvombo zviya zvainge zvakabatwa nemudhara uya. Mushure mekunge mudhara uya anditambidza zvombo izvozvo akabva azopinda mandiri ndikabva ndazotopepuka. Kubva musi iwoyo mukoma ndainge ndatova munhu wekutoti banguru naamai guru vainge vava kutoziva kuti kunyangwe zvikanzi zvinhu zvinenge zvaoma sei pamba, asi kana ndikangobuda chete ndinototi nditodzoka ndakabatawo zvinhu zvekuti vanhu vanokwanisa kubatsirikana. Upenyu hwangu mukoma wakabva wazotanga kuendeka zvekuti kunyangwe kumba kuvabereki ndingangoti ndakazovakira vabereki vangu imba ndava nemakore, I think I was somewhere around 22, ndo pandakabva ndazototanga kuvakira vabereki vangu imba ndokubva ndazouyawo kuno kunyika yavatorwa kwandiri. Ende ndakangoti ndichingosvika kuno mukoma zvinhu zvangu zvose zvakabva zvangofamba zviri right, zvekuti pasina kana nguva ndakabva ndatokwanisawo kuwana chitupa chemuno. Upenyu hwangu ukabva watotanga kutoendeka. Asi cousin brother yangu uya mukoma pandakatanga kugara ikoko haana kana kumbotora nguva refu ndokubva atanga kuita like munhu ainge ava kurasika njere. So sometimes munhuwo wekutoti anotoita normal but ane nguva dzekutoti pagore anotomboti atopenga. Upenyu hwake hwaari kurarama mukoma upenyu unonzwisa tsitsi. At his age mukoma haana kana kumbogara aroora, munhu wekuti anenge achingofamba achingodzungaira. Ende zvinhu izvi mukoma zvinogara zvichingondirwadza because when I look at my life ndiri kurarama rimwe ziupenyu rekutoti wega unonyatsoona kuti uyu ndo hunonzi upenyu. Recently ndakatobvawo mukunotengera baba vangu motikari, but ndakati ndichidzoka nemotikari iya ndichibva nayo kugaraji ndikabva ndatanga kunzwa mwoyo wangu uchirwadza. Ndikabva ndati zvinoreva here kuti amai nababa vangu vakabira mukoma wangu upenyu hwaainge achifanira kuti iye ange achizorarama vakabva vauyisa pandiri. Zvinhu izvozvo zvinondirwadza mukoma, asi wacho wekuudza hapana, nekuti zvimwe kuda kana ndikaudza vanhu dzinza rose rinobva rati ho, saka makore ose awa ndimi manga muchitiroya. Please post for me vedare. Zvimwe kudawo kana ndikaverengawo macomments evamwe ndinokwanisawo kunzwawo hana yangu ichireruka, because pari zvino muhana mangu munongogara muchiita sekunge pane munhu anenge akandisengedza zidombo rinorema mukati mehana yangu. Mufaro chaiwo ndinongoitawo mufaro uya we2 minutes. Ndinongoti ndikati sekei ndobva ndatanga kufunga zvose zvandakaudzwa nevabereki vangu. Ndobva ndazvibvunza kuti zvino kana vabereki vangu vakazofa, zvacho izvo zvavanondiudza kuti pagore roga roga ndinofanira kuti ndinge ndichizozviita, kana ndasara ndega zvinhu izvi ndinozozvigona here? Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, asi please ngatitaureiwo navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.